ndini Lazarus Sachinda. Ndauyo nedambudziko kuti ndibasirwe pamberi pamambo Mutasa. Dambudziko remunda wandakatenga muna 2006. Nyaya yakambouya musi wa 14 March. Samahati awa wauya koklema munda ndakatengeserwa ndiRusia mari. Mambo achibva aitonga obva ati nyaya yenyu maurira maita ifanira kunge iri kuuya ina Rusia mari. Zvino zvamauya muina Chinda. Inini ndichauya kumunda ikoko kundoona munda wacho naRusia mari. Noti vangati Rusia mari uri kurwara. Saka ndikandaona Rusia mari nemunda wacho ndopa tichazoona toita sei. Saka chichamucho ndechoti musi wakazofa Rusia mari musi wa 8 ndakazoona samahati musi wa 8 April uno mwedzi uno 8 August ndo pakazoti musi wa 8 ndowanga uridwa Rusia mari. Samahati wakasiya mutumburi mumba wakauya pamba pangu nasabhuku wakasvika wakati tauya munhu anga akakutengesera munda iwewe afa. Saka kubva izvozvo hapachina pako papanapo chako chawakusara nacho iwewe idzimba kundobva maururasa marota mese mamudu. Ndo pandakati hapana chakashata parega ndidzoke kuna mambo. Ndakavabvunza kuti wauya namambo wakatosvika ndisipopo paine madzimai ndikati wauya navanhu vekwamambo ere nekuti mambo akati ndichasvika ikoko inini. Zvikanzi vanga vasina vanhu vekwamambo vanga vari vega. Pamusoro chikomana inini garai apapo kana kuti garai kana kutogara kwete kumira mashure. Saka munda uyu ndakautenga muna 2006 ndakautenga kuna Rusia Mahati. Ndakabhadhara mari anga ataura ndakabhadhara zviri zvikamu noti yange kati wandei. After that tapedza ndakazondiendesa kuna sabhuku John Babs Mandopera. Ndikasvika pana sabhuku akati iwe Rusia Mahati wewe wakuzoita sabhuku muvillage mangu. Ibva panapa ndakakutaura nenyaya yekuti haubvumi kuti utengese minda yese mugomo rese rekuNational Park uku vanhu vese vari ikokoko amakuru asabhuku akazobviswa vanhu kuma1960s. Saka amakuru asabhuku asi makuru enyumba imi maukadzi Rusia abva ati alright. Zvikadzokesera munhu mari yako akamupa ndikati anoionipi sabhuku mari yandakamupa haachaionipa. Ini ndinoenda kutonyura. Ini ndari kuti imimi sabhuku mutaure murango wenyu wamuruda kuti tiwirirane. Ndakuda kuti mutaure murango wenyu kuti muruda kuti tidini kuti tiwirirane nekuti iyi mari yakatoenda iyu akatotengesawo mari nzvimbo iyo nedambudziko. Zvikanzi alright zvakanaka. Ini ndakuda akabva ati pamutete wake waitaura kuti kana kuti $100 akabva ati times 3 zvongoti ndakuita kunga kutotengesa sabhuku yayi. Ndikati anoprova ndotsvaga mari yenyu. Zvikanzi vandamupa handanimbori $100 musosho. Zvikanzi ndotsvaga imwe $200 yasara kana wazopedza ndobva ndadzokuchikuti chitemba. Ndakabva ndachizoenda ndikasvaka mari yasabhuku aya ndikapedzisa. Wakati alright chiendawo rima apo. Right, ndakurima apedza akazoti chitsvaga umwe mutete tiende kwaChesamanga. Ndakazoona mutete uyu abva taenda kwaChesamanga. Zvikanzi zvakanaka endorima ako. Right, ndakarima munda uya shuwa Chesamanga waya wakasvika pakufa. Edward Mahati anaubvira asungisa Chesamanga uya asungisa Rusia Mahati kuti atengesa munda. Sabhuku uya akazosvika pakufawo futi. Edward Mahati anaubvira asungisa Rusia Mahati kuti akatengesa munda. Wana Rusia Mahati wanga inawo mukomana anga iripo aizi Clopas akasvika pakufawo. Edward anaubvira asungisa Rusia Mahati kuti atengesere munda. Right. Kuzosvikira 2014 ndo pakazoya Edward Mahati muna sabhuku masikati wakasvika zvena ndisipoba paine madzimai obva kuti atauya kuona Sachinda. Isusu tiri kuona kuti Sachinda kuiswa kwaitwa panapo aifanira kuti agure munda uyu. Tasunga waya yedu apo pakati pemunda. Zvikanzi ndo patoti mugumire pa. Right, wakazwa kuti baba panapo wakabva wazoenda kotaurira Rusia anga wakasvika ari masikati wabva waenda hawo. Wakazobva wataurira wabva ndifonera ndo zvaitika. Ndikati ende motaurire sabhuku kana kuti motaurire mbuya Mahati akatitengesera muzwe kuti zviruzi kudini. Wakabva wasvika pana mbuya waya wamutaurira zvikanzi musaende kuita noizi naye ndio zvangoita bamunini wane hasha usinyi hurudini huru wabata ende warufuri wanga wanhu vemuvillage munomu kuti wewe waitorerwa ubambo munda watengeswa sipopo. Ndo pakachizonzi vakanzi mukaona asvika musaite noizi naye kuti munotemana. Right, because ndichapedzana naye.
ndopa waringodaro wanga uya kurufu, right, because anowanza kuti akauya kurufu ndopa angotanga nyaya dzacho, kana akagara hapana chaanomboita nenzvimbo dzacho, right, ndopa wakazoenda hamene pakaenda kumira papi, wobva wazoya pamba pangu usiku kuma 10 vanhu vakorara, ndopa wasvika gogoi madzimai varamba ari mba papaine mukoma wangu ainzi asi wefemiri yekuti Chinda, asi anga andori mukoma wekunana mai, ndo anga aripo ainzi Ebhero, ndobva abuda. Saka wakabva watosvika ubva watomubata Ebhero uyo anga ataurwa nyaya yekuti pano vasvika masikati, obva abata uyu Ebhero akati iya kwakanaka here koda kuzama kutara bvukutoti atizwa zvaasoma tikotokurova susu pana panyika vaya ngenyaya yemunda urunesei wasuzwa vaitotaura kuti bvai panapa pamunda pangu dididi. Ebhero wati zvambodidini inda dai tataurirana zvikazi akumbona kutaurirana pa totokurova izvo izvo mbudira nharo chichi. Uye Ebhero yabva achitoti iya zvakambodini kuda kuti achataura kuti inini handisi Chinda kuti zvichatotaurika awana kutoti oright ndochidini kuti ndipukunyuke munyaya zvikanzi oright chisaina pepa iyi, saina pepa iyi, iye samaatidava kuti sabhiri yake nepepa, zvikanzi saina kuti inini Chinda, nyora zita rako, uyu bvanyora kuti Ebhero, zvikanzi nyora senemu, zvikanzi kuti bvanoti kuti ndinyorese senemu yekuti yangu inini ndinobva ndazi iwewe watisenzesawo Chinda, bvangonyora kuti Chinda, zvikanzi right, nyora nhamba dzako chitupa, bvanyora nhamba dzechitupa dzakanyora handi nhamba dzechitupa ngedzepa4 magetsi, zvikanzi right, chinyora kuti ndakuitana namahati kuti handichadzikiba uko ndakuguma ngemutundu. Uyu vangonyora zvazvo kuti wandisa mahati zviya zvese, zvikanzi right, chiudza pepa racho kwakurusiku samati vatotora pepa riya kwadzibharisa mumwe vaenda, right, ndo pandakazozvizwa kuti ndo zvaaita pandachiuya inini kwakuenda kuna mbuya mahati mbuya ndizvo zviriitika pambapo murikuzvizwa zvakamira sei, zvikanzi nambuya mahati ndo zvauri kuita, wakatouya panapa tikatomhoresana nawo parufa panotaura kuti ndo zvauri kuita kuita, saka handishenyi kunditaurira inini baba muni, no problem, iwe nyaya iyi usashiva tikati ndanda kuti ndakuporisa, zvikanzi usaenda koporisa ndingopedzerana nawo, muyaindi wafonera, vafonera baba vanobata foni vazofonera mwana wacho, afonera mwana wacho akabva ati shuwa mhaiyo takasvika kwaChinda, zvikanzi zvamakaenda kwaChinda handidi kuzvizwa, ibvai magumisira kwako wari kuswera kuti apane nekwaChinda anomboziva noti sende chakabvepi kwaindobva harada isvika ari kutouya kuona mhai wake ndikuchengeta mhai wake pambe kuti anditendo ndakachengeta mhai wake akutoshungurudza inini kuti ndakamusumaka irikese kuti bamunini ndakutengesa munda akaramba ngokuda kwekuti iye hanada muziko arikugara zvakanaka ari kuharara, ini ndine matambudziko andisangana nawo echikadzi andisingagoni kuzosoro pavo ndasvai ndakatengesa munda handimuzvona. Zvikanzi munda iyoyo kana iyoyo mwana iyoyo wakaenda kubatsira wako kubata munhu pachinapo dai makaita ngozi uyo unomboziva nenhoroondo yemunda wacho iri iwe wakazobarirwa kwarusa. Zvikanzi oraiti sorry mhai takashaisha, ndikanditaurire baba ndiyatanhira kwazi vatotaura baba wako kuti gagumisira kenyaya iyoyo mwana waibva azochitaura shuwa baba tazotaura naye baba adzikira vachifonera Chinda omutaurira kuti zvotakaita sori yako shuwa uyu akazofona uyo mahati mwana wacho, zvikanzi saChinda very sorry henyu nezvatakadini kuti papepa paya parakasiyana pane nhamba dzangu, zvikanzi saChinda sorry henyu nezvatakaita shuwa dzadziri hasha dzababa purazi vanhu vari kuvhireji kwenyu ikoko ndowangofurira baba kuti kwazi makaruzwa ubambo makatorwa ubambo ngemukadzi aitengesa minda purazi kana kuti minda dai itori yenyu naumwari kuti dai iyoyo wabviswa kuti paite pamafuro, saka ndio ari kufurira baba haatazoirana baba kuti no iyoyo irima hako kwedu kunoku nemagara etakaita kwaRusape nemagara etakaita kuHarare ti vanhu vane zviro zvavo hapana munhu achambofa akauya ikoko kuita zvekurima kumarizeva ndikati oright kana zvakanaka zvakanaka igai ndidini hangu nandichisununguke ndandatoti varume zvamuri kuti ndandatisa polisi kuti mukangosvika futi mukaita futi izvozvo ndirumangara polisi, zvikanzi hatichaiti futi kubva 2014 iye kusvika nhasi 2026 anombozombombovira ndawaona kana patine 10 years futi anozombovira ndawaona kana kudii wazozwa kuti usiya mahati wakurwara apo ndo pakazotanga kukrema kunokuwata kuti takasowirirana naChinda takasainana kutara pepa iroro risimbona witness wasabhuku risimbona kana maminisi asabhuku kana kuti aishe samanga rimborina maminisi asamanga ekuti takawirirana rakawira wakauya neusiku ndo takawirirana naChinda dare rakawataura kuti matongere amuri kuda kuti munguva naChinda maifanira mauya arusa mahati, zvikanzi rusiya ari kurwara ari kumba sondo rapera rusiya waya ubvachifa ndopakushuya kuti kwazi inini ndatouya kuti ndito kutaura kuti chiwakuguma nemuruko mowawo nini zvatopera hapasisina munda wako munda iyoyo ndakaisa kofi isa mabhanana ndo zvinhu zvandaisa ndabereka vana mwezi wari kusvika ma21 wese
ndiri panzvimbo ipo papo wamwe waifa neumwe mukadzi aifa ndingoripo Urusi amata iwe bata maoko pamba pangu handina problem naye ndandakandogara zvakandona tofunga aya ndo mabirthday wana andakabereka wamwe wacho aisvika ndabereka ipapo wese wakandozi mutasa wese wandori muvillage mama ndopera ndiyo patrick mandopera vese maboko wacho wekutanga ndakapinda ari pakafa pakazopinda sabhuku munyowani ndiye uyu hana mubvira anditonga nyaya yekuti inini ndakapfuura mugano narusiya kana kuti nditongane kudisana narusiya hana ndo vamwe mapepa ekofi aturi pana zvataurwa zvese Mahati Edward zvataurwa naChinda handiwirirani nazvo pakuti ndini Lazarus Sachinda zvaakutaura nhasi uno hatina mbofa takazvitaura asi pakuti ini ndazvinzwa kuti munda pakurimwa apa pakutorwa naChinda ndakabvunza maiguru wangu maiguru sei apa makutora kumunda kwenyu muchisanganisa nekwangu maiguru wakanditi ndepangu kwako handisiko ndiri kwangu sekuti murume wangu newewe mamuri wemudumbu mumwe chete saka uku kwangu ndiko ndatengesa uku kwako kuriko ndakaenda kuna yeu ndikataura kuna Chinda kuti Chinda chamwari ndandina sekuru wangu wakafa ndikati Chinda uku wakwenda hakusi kwako uku wakatengeserwa ndiko kwako munhu wakakupa uripo ndagara ndakaramba ndichienda tichiti tichanzwanana ndikazokwira nasabhuku sabhuku akataurawo kuti iwe Chinda uku wakatengeserwa rema kusiri kwako siyana nako ndakasiya yakadaro Chinda akaramba chingorima ini ndazoti ndazomuendera kumba Chinda tichifunga kuti tinonzwanana pakutaura Chinda akaramba chiita kudaroko ndipanazoona kuti unga munhu ari kuendera mberi uyu ndikati Chinda izvo taakuita ngezvekuti ndakukunyoresa pasi saka ndakamunyoresa pasi akatenda iye ega nemuromo wake kuti ndichasiya kwako iwe Mahati uko ndakatengeserwa naRusiya ndicharima tikati munhu anozwisisa takaramba tichikodaro haana kunzwisisa saka ndazofunga kuti no dzimwe nguva ngatiende kwamambo tikazouya kuno kwamambo kutaura nenyaya idzi ndikabudisa katsamba kangu ako ndakapa kuna mambo ako akasaina iye pachiri rake katsamba kwandoda kuti ndimuone aka iyo ndakazoisa pafoto iyo ndiyo yekunyorwa saka tauya kunoku tataura namambo
mambo akatiti pamunda penyu izvo takapuwa gara uri iwewe enda wabvisa waya yako iyo wakaisa usiye kwaMahati urime kwaRusiya. Makataura namambo upi kwenu? Pano mati makatopuwa judgment ali hatisatapiwa tsamba musitakawe pano yakapinda kunyaya musi wa 14 March yakatopinda muno ikapiwa judgment mukataura mama makati ndichauya ikoko inini ndione Rusiya mati zvimbati muhwere nekuona mundo wacho kuti uri kuitwa activity ipi. Saka musati mauya Rusiya akabva achifa awa ndobva wachiuya kwauchiti Rusiya wako waitemba ndiye afa. Saka which means iwewe hapana chiwo chawina pa inini ndakutoguma nedzimba dzako. mukomana wangu pamusoro iyi pamusoro idati baba wangu vane ka-loss of memory kanenge karipo. Zvinenge zvakanaka kuti kutanga kwenyaya iyi ndakanga ndiripo zvese zvichiitika Edward Mahati. Kutanga kwenyaya yese iyi yekutorwa kunyika kwese ndandiripo ende ndaifamba navo baba. Saka ndinoziva kuti mastages ese atakafamba sei kusvika pazuva ranhasi ndina ndichifamba nawo. Ndina ndiri family representative yekuti famba nababa mufambire nyaya mundai. Saka ndiri kuona kuti baba vari kumisa maevents akawanda angotaurwa neuyu hatisi kuwirirana nawo kubva kumashure. Saka ndiri kuona zvakakosha kuti nditange ndatsanangura kuti kubva kumashure uku kusvika pazuva ranhasi nema-events amiswa aomitwa nababa akatengesa muda wandimai wako maiguru right. Akatengesa munda wendimai guru wangu havasi mai vangu nekubereka. tatichi Ndiamai guru wangu. ndimai guru wana mai guru ari Vana vamai guru handisi kuziva kuti kozvizvi zvakabayira kumusha tandiritese kunamo kune vana you see kuti nyaya yenyu inoita complicated sei inoita complicated kuti mufaitira chinhu chinobva sei kuti chamufaitira imi Mahati naSachinda muridzo zvichaita yavo muridzo yenyaya because issue iripo ndekuti pane issue yekuti saida mai guru akatengesa munda wani wamainini ndizvo according to narration iri kuitwa yes zviri kuita sekuti mai guru wakatengesa pavo asi wakabatanidzira nepisi yamainini. ndosaka ndikuti paroda karepresentative yamai guru inotaura kuti zviri kutaurwa neava ndizvo itakwata ndizvo because ndikaitonga sei kana pasina ari kubirwa vachitaura kuti pamai wangu shuwa ndipo apa kana kuti handipo kana kuti uyu paari paakaguma ndipo chaipo chaipo pakapiwa namai because pano munhu anofanira kunge ari kukonfema kuti uyu paakapiwa namai ndipo here kana kuti handipo because according to this agreement iri kuti ndiri kubvisa zvirimwa newaya zviri kumunda waSamahati tichiguma apo akaisa waya ndatenderana nazvo. Iwa yakaiswa naMahati itsamba iyi wakasvika usiku na10 dzeusiku vanhu vati wawetoenda urara. musupindura agreement iri kutaura kuti ndiri kubvisa zvirimwa newaya zviri kumunda waSamahati tichiguma apo akaisa waya. Ndiabhero akanyora muzukuru wangu akanyora ari kunyoreswa ndiSamahati wakasvika usiku. Hausiwo akanyora. Ndiabhero akanyora tsamba ndiwere. Handisini bai. Saka inoshanda ava agreement sei Abhero asiye mudzi munda. Abhero asiye akatenga munda. Handizvo. Akatenga munda. Ndingobvisa mabanana aroramisa muri nene. Teerera. Tiri kuenda mbichana ndiri kuti inini muridzi wemunda ndiwe haasi Abhero ndizvo.
saka Abel anogonyora agreement sei on your behalf. Kana kuti mimi mainyoresa Abel sei agreement iyi asiye muridzi wemunda musinganyoresa agreement nemuridzi wemunda. Wana mahatu wakananga pa Abel sei wairega unanga pakwiwi ari pambai pa ibvunzo yenyu mamufuna kupindura. Munhu wamunesa naye mukoti muno nhasi ndeuyu, handiti uyu ndiye wamunoti ndiye ane munda wenyu, handiti asi agreement handi yakasaina. Asi dai wakauya masikati. Unoza kuenda kuti munhu wamunonesa naye nenyaya yemunda nhasi mukoti muno ndeuyu ndiye muridzi wechii wemunda, ndiye akapiwa munda nani namaiguru. Handiti but pese ndamubiri pekuti handiti saka imimi kana maiziva kuti uyu ndiye muridzi wemunda akapiwa namaiguru, sei mainonyora agreement naAbel asiri muridzi wemunda? Abel arikupinda Babel. Patakasvika pamba apa tichitanga kunobvunza kuti tauyawo tiswani kwamahati tikunza kuti mukugara pamusha panapa zvisina mvumo yenu ngokuti pamunda apa ndepedu. Takaona vakadzi vake vatatu, takasvika dziri kuma 33. Takasvika tine muzukuru wedu anowa akanga aripo pakutengeserana kwakaita maiguru nauyu anonzi Filemoni tiri wepi. Don't involve people munyaya wasinei chekuita nenyaya. This case is between Sachinda nani naMahati. Handiti isu toda kuti tione kuti nyaya iyi tinoigadzirisa sei pakati paSachinda nani naMahati. Asi chatoda kuona kuti akambopa munda angaine kodzero here kupa munda. 1. Handiti 2. Agreement iyi to me haina zvainoshanda mudare muno. Because munhu akasaina apo haana kupiwa power of attorney kuti asaine on behalf of this guy. Handiti angangosaina kuti takutobvisa waya takudi imwe apatoti agreement yakanaka. Handiti but handiye munhu wamakambira naye mukoti muno nasi. Handikakuva kuti Ebhero uyu akapinda sei ndosanoda kuzokuti ndati Ebhero kuti azosaine uyo muridzi wemunda uyu asiya akasaina, because kana muri kuryisana naSachinda imimi anosaina kuti tawirirana mowirirana naSachinda. Ko Abhero mubvunzo musina kundipindura, musina kundipindura, ndotama ndikubvunza kuti ko Abhero uyu ari kuzoyakosaina mapepa aya wabvepi? Abhero isusu tandisingamuzivi kuti Abhero ndeupi, saka takakwanisa kusvika pamba tichibva tati tiri kuuya tiswanwe kwamahati dziri kuma 33 2012. Masvika pamba mabati tichibva tanzi Abhero hapana. Takasvika tikanzi hapana Abhero, takaona vakadzi vake vatatu tikanzi Abhero hapo. Tichibva tadzoka kechi2 ndopatakazosvika tichibva taona achinda ari. It's not about time. Okay. It's about the reason yekuti Ebhero mamutsvagirei, because Ebhero haana chekuita nemunda uyu. Ebhero munomutsvagirei? Ndo explanation yanani kukumbira kuti taure. Aiwa, because izva zvinotaurwa kuti akatisatenderere. Handiti nyaya yemunda iri pakati paMahati nauyu. uyu anonzi Abhero. Unonzi Abhero here uyu. Aiwa titobvunza Munozvati tiende panyaya state. Handika muri kutenderera uyu haasi Abhero bauyu. Handika ndosaka tati Abhero simba rekuti azonyore agreement on behalf uyu iri papi? Aiwa kandosano kunonoka kusvika pakuuza. Mambo takasvika pamba kuma 33 bataona chinda yanga yato second time chisvika bataona chinda achibva ataura tikati ona paukaisa waya panapa hapaziripo mundo wakaona kupi ndakatengeserwa namaiguru Rusia ndiye akanditengesera. Wakatengeserwa mari ndakatengeserwa 8 bags. Tikati wakakanganisa chinda haungatengeserwa musha unoti wekwamahati, musha unotongwa nemunhu wechirume. Ungaita agreement sei nemunhu wechikadzi?
akati inini ndo zvandakangowiriranawo nawo wakatengeserwa mari akati 8 bags dzefertilizer. Tikati zvino isusu vanhu kwamahati tiri kuti uri kupinda pamunda pedu saka unofanira kubva pamunda pedu, ndo matauriro atakaita. Tikati boundary riri apa ndepane waya apa, uri kuona pawakaisa waya apa wakatopinda mukati nekuti maiguru mundaona wangu wakadhivaidwa into 3 families, zvichireva izvo kuti murume waLucia, baba wangu nambuya Mahati vari 3. Saka uyu akatengesera 1/3 of the land but anga encroacha kuenda kusiri kwake. Tikati maboundaries kana zviro zvamakawirirana haufaniri kungochisa waya yako pana bhuza ndiko panenge pamba ine maboundaries. Waya yako yapinda mukati, saka unofanira kubvisa waya yako uise uku kumutunduruku. Akati zvakanaka, takatosvika patori newaya yange yakatoiswa kare, tikatoti waya haizivo pairi zvekutoti pane waya yepapapo yange iri almost 1/3 but yange yadarikira. Kutaura kunokwa nhasi kubva panapa paine line irororo ari mapesi. Saka tikawirirana naye tikati right, isusu tasvika panapa wawirirana zvakati ndandisingazvizivi. Tikati saka isusu tinosaindirana pasi. Tikasaindirana naye pasi isusu kutizive kuti uyu ndiAbel uyu ndiLazarus hatizive, but takasvika tiraidzo tisu wamahati wepawaridzi wepamba pano. Angari pamba angari pamba amutotsvagawo murapi moenda kusainisa agreement. Haipana agreement iri atibvasvika achibvasaini izvezvi ndikutaura muri kuinsista on agreement isingashandi. Tiri kuti isu panofanira kusainiwa naJohn pakasainiwa naPeter. Saka tiri kuti kuna John hazvichadii, hazviapply. Tiri kuti ikadzoke panyaya yenyu imimi izve agreement hapana ba, because munhu akasaina handi chii Can your house be sold by a person who is just at your house? Or do you don't sign you with the person? Because Abel handi akatsvaga munda, akatsvaga munda ndichinda. Chinda ndiye akawirana namai, ndiye akapa fertilizer, ndiye akapana fertilizer nani namai, whatever zvawakaitira nani namai. Saka munhu iyeye chinda ndiye ane chekuita ne whatever chinouya chakatarisana nechii nemunda iyoyo, and no one else. And indi pane pamwe panoda ndikucorrect pauri kutaura iwo uchiti isusu wana Mahati tisi tine right yekudecide kuti who owns what and who owns what. Mukadzi haui kudhibhita aya mukadzi iyo kana minda yanga iri muna wemurume wake ndiye surviving spouse, ndiye surviving spouse, ndiye anosara aishandisa minda iyoyo nechii zvese handizvo, because minda yanga yakatodhivaidwa umwe naumwe akapiwa pano. Ende vanhu vanofanira vakamira panapa vachitaura nenyaya yemunda iwowo ndiwo wandataura, wana wani wamaikuru, kuti wana wamaikuru waripi wazvimirire, because ndiwo mabeneficiary estate yani yababa wavo, noti vamwe vanhu vese vamukutaura wana wamaikuru vanofanira kunga vari apa, wachitaura kuti zveshuwa pari kutaura nababa munini kuti ndo patoguma, ndo patoguma. Kana yadaro handika takuchitangira papi ipapo kuti wonasa chinda kwawazoenda kusachinda handichi handiko. Mai vakazokanganisa paboundary riri papi riri apa handika then katanda nyaya yadii yatopera. But zvamuita manje you are bringing the wrong people, wrong information to court, isingatibatsiri kuti isingatibatsiri kucourt. Saka ini chanda kukumbira chamakufanira kuita, endai motsvage wana wani wamaiguru, wana waLucia, wana waLucia Sachinda nani Nemi naSabhuku munodzika rini kuondebva chitatu musi wechitatu munge muri pachii pamunda ipapo. Vanhu vobva vaona zvamutaura zvese zvoonekwa zviri pachii pamusika. Tenizvo nyaya zvatopera papi musi wechitatu. Kana makuzoya makusha judgment taona report yeinspection kuti inspection waenda ikoko waonei zvinhu zvakamira sabhuku aripo, nharaunda iripo, wana wamaiguru vacho varipo, because chinoitika kuti nhasi uno nyaya ikai muri kuita mega ka
Wanaume group kwa sababu next week watoto hiyo. Wanaume wengine wakabila ndio. Paunda randi no paunda no fara. Saka pana tete. Saka tukuti wanaume group ne munhu akapiwa chi munda na mai wao. Iyo zvo wanusiwa. Andizvo. Nemi muruti paunda randi chi handiro because nzvimbo yacho yakaganurwa kuti araitwa 3 handizvo mwamawira rai mazva mawira rai munhu zvinodzoka kunotora tofata implementation sanga friday 10 o'clock pamunda ipapo Wednesday, sorry. Yes. Kudzoka kwandandaita ndichitaura it was because of judgment yatandakaita muswa 14. Sorry, kupinda kwatandakaita mudare. Mambo achititaurira kuti iko zvinezvi mane kodzero yekubvisa waya yenyu muchienda kunoisa. Iko zvinezvi muchitobva endai munobvise waya yenyu muise pakakodzera. Kana tiri kuuya inspection, so it means there was no judgment. Judgment was supposed to come after visit. After visit. Saka visit yasati yaiko. So hapana judgment. Saka judgment ichawaya afterwards. Now what I take it might have a such a one days one one see. And the next case.